Yeah. All right. Saka taura kuti mumpe salt and sugar. Mvura yakawandisa. Kana denda nenda kuchipatara unopuwa drip chingomurapa cancer chino problem. Kuiswa drip. Drip inodiwa. Nyaya yemvura. Nyaya yemvura. Ngara zvinipasa. Atoni dehydration. Teka plan. Murume. Amaya atambura. Tambura. Tambura baba. Mira ikan. Anu butuh mana bersama. Kita dah pasal shiba. Apana basa? Mai pasi na wangu sukana nite. Kan kita uti. Bata motka. Okay. Umota cha uti mari. Andi 25. All right. Kwena nokudzoka. All right. Mshongo yote na upole. Dorbu itajwa. Ushungunu bokuti. Kaite nyu. Msichana msanya huko. Zimbabwean uno amana batsiro mana mai ongona mari pota chikufambisa namufuna mzanyi makatatu nazo ndi. Ndakavejesa zvamakandita. Mira kusoma kwa mzuri. Baba wakafambiswa 2 December ndiri kuchipatara kuGoma. First born akanga akundibatsira akafambiswa 31 March. Iye achirwara zvaro kudesha. Kuya pano ndisekura 31 March gore nei. Baba vakafa 2 December gore rapera. Ndatoita 3 weeks ndisipo kumba ndakangosvika pamba pakazara vanhu. Musikana akangorohwa nezvino. Makumbo anakwanisa kumira kana kufamba. Ndakaita mwedzi wese ndiri kuGoma. Wakashaya chirwere ndakadzoserwa kumba. Kumusikana iye. Zvakangouya ka1 pazvangomupika ndikadzoserwa futi pari. Svika pari haana kurarama. Angoita 4 days. Vashaya pandamiganiswa 5 April. Chakutika. 5 April apo padhuze. Tangu unosimudza mshana. Handina anondibatsira chikafu. Handina anondibatsira kurapa. Hakuna hama dziri kuuya kana dzangu kana dzokumurume. Sekurava ndovari kundibatsira zvese mari yese yandiri kufamba. Kana kanenge chifo sekuru ndovari kundipa. Kana chekudya manekidzo wangu akauya otarisa mumba mangu upinde muraini kutanga kunditi kupema Chakunwa. Chakanganisika. Apa muri kuti amai ndauti mudzukuru mudzuke kumashiri mishana. Mati murume akashaya. Musi wa 2 December ndiri kuGoma. Ndaita 3 weeks. Ndiri kuGoma. Musingazivi kuti zvaita. Musingazivi. Pandaenda kumba. Ndaiga murume. Musi wa 31 March. Alright, tisatende. Makazoziva kuti murume ashaya. Ndakazotorwa. Okay. Musi wa 31 March. Ndipo pakashaya mwana wangu akanga ari kuenda kubasa. Ndikanamuiga musi wa 5 April. Saka uyu ndakanga ndanyorerwa tsamba yekuti aende unoitwa op. Vanhu vanditi haisi chinenge inonzi cancer pachirungu inoda mushonga wechivanhu. Akaenda unoitwa op mwana uyu munomurasa chinobuda futi. Chinotoda kurairwa pai mukati. Sekuru pandaiswa nemwana wangu ari kumarondera 2 na treat. Vana vapiwa mapicture. Sekuru vakanditi ndokwanisa kurapa mwana zvese zvinodiwa mwana kubatsira. Sekuru ndiwo zvese kuya vandakatanga kuya pano ndatoona change pamwana wangu. Change yakanyanyisa nekuti mwana yanga asingagari. Ava eigogara akangorara. Asina chaanodya. Asina chinhu chokuti anoti asi kuya kwandakaita pano. Sekuru vandibatsira zvokuti kuputika kwokuita nekusvava ratosvava iyi. Ndakutodai. Ranga risingatambi, ranga rakaita chibhora kuoma.
saka sekuru vanhu vari kubatsira mwana uyu munogara kuti ndogara kuairport ndokakashayikira kuti baba ndokashayikira baba ndakaenda naiga kumusha mwana musikana ndikazomigira kuno kuairport. Okay. Isusu tiri vanhu vatema nditamai kazhinji munhu ukasangana dambudziko rakaita sairo sematsanangurira muvhita chinhu chavanotanga kuita vazhinji vanoti hanzi handinobvisa bhutsu kana vachida kuti ndobvisa bhutsu kuti ndienda kumasowe kana ndienda kuna sekuru ava kuda se kuti ndinobatsirwa imi makambozvitsvaga kubatsirwa ndinotowa mupostori asi kuti hama dzemurume wangu dzandisingade kuti ndiuye kuchivanhu kana kufamba wandikutoita hapana kana hama yemurume iri kuziya ndinotruno kuti havasi kuuya kumba kana kuzomboona kana kuti mwana uye ari kudyei ari kurwara saka ndakatongozviona kuti ndiende kuna trida kunobatsirwa kuti mwana wangu ararame. Bhutsu ndinotobvisa ndotopfekwa magemenzi akatozara mumba but ndakatozviona kuti ndini ndiri kufirwa murume afa mwana atera first born uyi last born muri kuzviona last first born ndonzi uya parara first born yakaparara. Kwamuri kufamba musingataura zvenyu mazita vari kuti dambudziko riri kukonzerwa nei mudzinza ndoti murume wangu akapiwa nduru yegaru ane 14 years maronda achikura hapana akamurapisa kusvikira dhokta wakazofa dhokta wakataura akati maronda akurira mumiri mavo mese mazara poison anytime vanogona kuti ago ndoti dzimwe nguva tiri kumba vaiti vakarara so vaigwina handei kuchivanhu vairamba handei kuna vairamba vaiti ndiri mupostori koonai vana zvavari kuita aiwa inini ndiri mupostori saka kushaya kwavakaita baba ndokuwanika kuya kuno akapiwa nduru yegaro inani murume namaiguru vaungadzi womukomawo vane 14 years ndakatororwawo vachitotaura nyaya yavo vachiti vakakurira hunherera baba wavo namai vakanga vafa kare saka imba iye zvotumba mauka masara 130 vese vamwe vapasa. Saka rubatsiro rwamuri kuda mai kuruzhinji rwezimbabwe nderwechii kurapisirwa mwana nokuti ndione mari yekushanda kuti ndione kuti mhuri yangu idzidze endere mberi. Ndiri munhu anotengesa ndiri munhu ndienda kukaribha kunotora hove asi pari zvinezvi handina anondibatsira kana anondicheuka bhosi inini hama dzangu dzakandiudza mazuva ekutanga kuti ramba murume uye kumusha murume wako murwere ndikati aiwa mwari akandipa murume yandigoni kuramba murume bhosi ndine vana 7 ezvo ndasarwa ne6 nemurume wangu saka kurorwa kaviri handizvikwanisi ini ndoda hangu mutupo umwe chete kuvana vangu kuti vakuru vachita se vachiziva kuti mutupo wedu umwe chete pano kuti ndaenda apa ndaita apa ini handikwanise umwewo saka mhuri yezimbabwe ndodo kuti ndibatsirwe ndoono mari yekushanda vana vangu vadzidze ini handakuenda kuchikoro but ini ndoshunge kuti vana vangu vaende kupi kuchikoro vana vangu vazive upenyu hwavo kusumukira pano kuti ndinzi ndaonekwa kubhawa ndaonekwa kutauni ina handidangu. Mune phone number ichi namba yacho kana muchirangarira namba yacho makainyoresa paecocash ndakazvigadzira neso mazvigadzira neso itaure mimi namba yacho kana muchigona kuverenga. Ndaona mzukuru kumbura. Unapora? Unapora? Unapora. Sacha mwana wangu. Nyama hizi. Yote nyama zinazo zaida mama. Kama kusema labda mvura ngaite. Shoka hapo wewe. Labda mvura wewe. Nesa kwa. Ekure namba iseme. Ngari chingorwadza zvinyama izvozvo. Ndikapora ndikaenda kuchikoro sekuru. Wangari grade ani? Grade 3. Ndagumira grade 3. No. Apa akatombobviswa kachimwe chinyama apa. Unamwa kuchipatara. Saka apana unzi ndibhukisa aitwa opicha. Saka vakaona ndo vakazoti ikenza chinobuda futi chouya apa cheko. Ichi namba 0778 300 621.
Zikurai futi. 0778 300 621. Panobuda zera kuti chi? Yuna kuya upi. Ndokuda kuti chi? Yuna kuya upi. Ndo zita ramakarejista naro paeko ke. Ndo zita rangu. Nani nguva yakadii? Ane business opi yakaitwa muna November. Asi kukura kubuda kwachakaita vangaiti mota. Anambuya yacho vachiti mota. Saka kusvika ndakazoenda kuchipatara vakanditi inonzi growth. Vaiswa pamakamera waya mvua tichiri pamusoro petsinga achisi pamubhonzo. Saka pandakazoenda futi kureview vakanditi endai naye muC4 kupari atorwe chinyama aonekwe kuti hakuna kusaririra here chinyama chacho kuti aitwe futi opu. Ndipo ndakati opu futi. Kwainzi kurudiwa mari yakaita sei? Pandakaenda vakanditi munotsvaga 250. Iri kutosvava here. Yakarakapfuura. Akapara katushuka apa. Kana patanosumudza nhasi mvura yabuda yakawandisa. Tiri kudhirena tsvine iyeyi. Ndakabuda ropa rebhureki nemushonga uye wandainingirirwa. Saka kupusha kwachiri kuita kunde kurwadzwa kwarudi kuitwa akapuwa mushonga manje chirobva chapusha mumiri chibva chichibuda chichidonha chichibuda. Sekuru muri yawo here? Ya, muri ndiyo yamuri kuona pe. Mwana ari kurwara. Chandokumbirisawo ndiri kutora nepandogona napo kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Kuwaisawo pamhepo kune ana achaona ari kunze uko mai vari kutambura. Ndotobudisa mari yangu pano kuti vauye. Havana kana mari yavakaisa kana mudhara nesituation yavanayo nohwere huri apa. Ndiri kutonamatira vadzimu vangu kuti dai Mwari nevadzimu vatikundisa mwana mudiki siterei kuti afe. Gumbo iri rakaya panapa zvamuri kuona imi masemba zvinozofana ndikuzati nyama dzenyu dziri kutisa zvanga zvakanyanya mwana. Saka ndakamugadzirira mushonga imwa ndokumwa ndokumwa mushonga ndobva ndomushonga wandiri kuumba panapa wekenza. Saka mushonga uwo ndowa haunakezve haunaki ikupisa ndokuchishanda kusvikira gumbo raputika rabuda nyama dzamuri kuona paraora. Saka izvezvi challenge yapo nedambudziko rapo nderekuti mvura yakubuda mirimo yawanda. Saka tandichitokumbirawo kuti neari kuonawo paTV mwana wenhasi aifanira kuenda kuchipatara anoiswawo madhiripi kuita kuti mvura yasavhizuke. Saka ndikumbirisawo ruzhinji rweZimbabwe neari kuona ngatibatsiranei pamwana. Mai vacho havasi kushanda izvezvi kuti mari vatouya kunoku ndatobvisa kuti mari yanoitwa yatax kuti vauye pano tichitobhadhira mari iyoyo ndokuwapa mushonga. Ini panapa handikwanisi kuti ndibve panapa ndichinoshandira kuwanda kundaita vanhu banza apa hazvisi kukwanisika. Saka chichemo changu ndechekuti ane $5 yake ane dhora nhamba dzefoni ndofunga vakanda ane 100 bond 50 bond mufoni akasununga akakuasendera. Handisi kuti mari ipinde maakaundi mangu handidi kuti mari ipinde mumaakaundi nhamba dzavo vashedzera. Ane rudo anozozvipasi kumwoyo wake nezvaari kuonawo izvi
murarisei anguruseyama Kuda kurara. Misekana pamwe. ndezvaari kuonawo Vira ndi pamakumba. akasununguka kuvakandiwo mari kuti mwana awane mari chikafu zvimusuno ndakapa $20 Musiya yakadara mai mimi kuti time Makumbo kudai. ndokubva mari yeyo $20 yeyo ndiyo akazoshandisa kuenda kunotenga chikafu chokuti vadye pamwe mai havasi kuwana mukana wekushanda saka ndokumbirawo hangu mhuri yezimbabwe nevari kumhiri kumakungwa please kana uono clip ibatsirawo nokuonogona napo kana $10 $5 kana $100 zvayo inoenda pane imwe ehe mangwana ndiwe ndo zviripo ndo mashoko angu andedze kutsanangura ndofunga muri kuonawo zviri zvamuri kuonawo apo saka ndokumbirisawo ruzhinji rwezimbabwe ngatibatsiranei mwana ararama amai ishirikadzi havana murume havana vana novachengeta vatambura mari yekuti chikafu chaicho havana ndo mashoko angu eplastic Tanga chitsa mvura mumotikari. Mota yadangana yamunoziya.